mazimba zvese sei tadzoka ndine chigame chitora totamba chigame chinonzi Warface ichi ndanangova sanambotamba chigame ichi saka it's been like a year ndisinomboda ndachitamba saka rega tingoona kuti zvingaita sei tongoende papa easy normal shit rega tiende pachi pa warm up ngatambe sa sniper rimwe video inozotamba sa engineer rimwe medic rimwe rifleman saka panapa totanga na sniper saka musazondiseke because aim yangu yakadhakwa kana long time sandatamba game saka musandiseke please mona kupodza vanhu kutodai musandiseka man Masevha zvacharinonoka kuti pine mugemu vanhu vashoma Finally. Zvava zvinonotsa man. Zvakutanga man. Game yangu yakadhakwa kumana. Ndozama quickscope pati kuramba. Kuramba neva tapinda manje ish ha mukana chikutika ndindega sniper vamwe vese fuwavo vane marifle kungofirita chete saka ndiana anohwina apa manje vamwe vese kufirita ndine sniper anifanira kaihwina tsoro yacho fuwanu oh pane tu pine mumwe sniper but still nyacho ikaihwinike pakaipa pakaipa tsoro dzacho dziyedza panyanya vanofirita vamwe vanenge vari maak47 vamwe vanenge vane zvakangodaro daro whatever saka mune tsoro dzacho dzinovinikeredza handionese kudaro tongoona kuti tinofambawo sei The African tick clamps onto its victim, and tells it he's full of blood, or the victim is dead. Blackwood is no different, except that its appetite for resources is without limit. If we don't stop them, Africa will die, and its people with it. These are regular Blackwood crew. Neutralize them, and try to stay behind cover when reloading. Kanda bomba pasiripo. Checkpoint. Restoration and revival complete.
I'm gonna fight it zero. Militia only attack from close range. Take them out before they get near. I'm against that pinned. See, I'm against that pinned. What's the issue, Daniel? Ammo, health, and armor restored. Teammates revived. Don't let RPGs take out your entire team. Spread out. Checkpoint. Restoration and revival complete. Ай, баба. Цоро зачо дзгайба. На нём фокус остерн, на нём гана 32. Дина снайпер. Исис ма снайпер, ти сора на гоанда. А баба, мане дзрукли, ти вара на чон. Zanya o poço lá nós. Gamira, trick, I'm going to put out the man. Helicopter is inbound. Prepare for extraction. Now that's it.
Masnepa tisitaura number one. Next time. Bye bye. Butter.